Nyararo nauti vhura redu zviri pamutemo takapedza kuvhura dare redu. Vane nyaya dzakasarira ndinotanga kuya pabhenja. Ana baba tese tobatsanangisa maoko. Ana mai moita mupururu wamaita uko waita mushoma makawanda chaizvo. Ana baba handei maoko. Family. Ngandibudire Pachena brother chakule. Ngandibudire Pachena mukadzi wenyu. Wafura mangazi. Mukadzi wako chimwe. Kuseya afura dare. Sema afura dare ama. Ndakura dare kuti akabuda kwa 26 achibabuda akatakura hembe dzese amusisina kana hembe abuda ndomba azosendera iri message kuti pane zvandasiya ndikuuya kuchitora zvese chese chinonzi changu chese chatakatenga zvako iwo chatengerwa nemurume wavo achazoti akuroora. After ipapo vazenge vakuuya vachitora zvinhu ndisingazivi kumba kune kupurazi vachitora ndisingazivi purazi vanogara akugare handigarepo asi kwava kune mbudzi kwavambonineomunoziva pakatorwa mbudzi zvandisingazivi pakatorwa mbudzi 2 pavakabuda ipapo vakatora panga pane laptop nepassport nehembe dzavo isiku vatakura musawa nelaptop zvavakatakura nehembe dzavo dzese vanechavakasiya wapisa zvinhu zvese pakakomukana uchamuka hazvisizvo zvoko zvese papapomudzimai uchamuda here ndomuda matanizo zvese Alright, zvakanaka zviro. Uda mukadzi wakozima wakatamire. Right. Ini chakaita Ombera usati wataura ombera. Chakaitika ndechokudai. Mukadzi ndakati inini tikuroje pambapedi. Handiti. Ngatukuroje pambapedi penyu zviri nani takaroja Samuel. Handiti. Wozi inini tikubhadhara chi rent vangofanana nendinobhadhara kusaidi. Handiti. Saka iwe simba raunaro pandiri inini. Ukuratishandisa advantage yekuti ugara pamba pane penyu. Mama ita problem here baba. Takatenda kwana tete. Handiti. Tenda kwana tete uya kati aine zviri nani chakusira wana wako. Handiti ba. Iwewe inini ndoenda unotsvaga basa Samuel. That right? Iwe unoenda kunobika sadza kukandini ya mama wako. Everything zvese urikuita uri kumbawo mama wako. Handiti ba. Right. Inini kana ndakada kuti ndite something iwewe ndikuita ndiri kuside down. Saka zviri nani tikaita kuzvisiri kutenga zvekwedu. Akaramba ndatora uchandiona ndatakura zvinhu ndanobhadhara rent kumwe then ndokuudza kuti ndabhadhara rent uku uya vaudza hama dzavo vakati ukangotakura izvozvo indisipo ichakusungisa ani muzwa right ndati inini zviri nani ndombobva handitika maybe pane zvimwe zvinhu zvauri kuona handitika kana kuti zvimwe zvauri kuita zvokuti inini zvaunokwanisa kuita simba kana aiuya mba na10 aiuya mba na9 aiuya mba nengwadzana kana akaenda kwaamai vako haindiudza inini ndiri kurara kwaamai vako zvisina control because ari kutora advantage yekuti ndiri kusadhwani kwake pandamuudza ndakati nini ona ndine stand ndakatenga madziro
inini ndauda kumboita nezvekumadziwo timboita nezvekumadziwo akati inini out handiko ikoko ita vego ikoko vozi vari kutembota neprazi rake handiri munhu zvinhu zvandakatenga kana even mbudzi ndakaisa prazi kwake fenzi zvese zviri kumba kwavo handiri kurima ndakarima kumba kwavo ndatoiona mjana ndaiona mjana ayo it's okay wakaroora kuroora ndakambobvisambira hana uroora mamuri vakadzi vanganibata baba vakuonana kwatakaita vakatonyepa kumukomana vakanyepa rume isinganyepa rore apatidandi unoona nganai ndikuda kubvunzawo ndiro chipiri vamwe tu vari tu vacho varipo here pandakazenge ndakwenini wananga sipo papanisarawa aizongori tu ndainzi ndiri wani ayo izwaka ingatatazi rume isinganyepa rore wazo iwe waunokuza kanzesatinatsvagiriti ezinokazona rurangani rurangani rutuva ruravire zvakati charoedza kubatsira iwe ndofist wife vakasingandiwa patuva ndopedzisera iweimemba ikana unomwe mukadzai paunoloja kumwe paunogara kumwe anogara kumukadzi shamba uye angara kumushamba kopani kuye kwamboti iwewe aibva kuyo achivavumba kwako achienda kumba kwamai vake aiwa hati mati murikugara pamba pababa vake paanozobva pamba pababa vake kuti achienda kwamai zvinoitika nezvakuti baba naamai vanogara kushamba handizvo uyo anobika paexo handizvo ndopaanobika sakandini saka uyo anoti akabva handizvo anoti akabva kubindura anouya kushamba avo kundisendera meseji asati kuuya ana mari yebhasi anomundisa ubva anorara kumba kwanaamai vavo saka even kana meseji yakundiudza kuti haasi kuita sei haasi kuuya akasasatoisa kana even meseji kuti haasi kuuya kubindura iwe unogara kubindura ndokwandaachigara ivo mwanangu wakangawirana nomudzimai wako here kuti aramba achibika achishanda muri pamwe chete mavawirana here mukati hadina andimire auri saka pakenda kunoshanda ticha wakaita ndezvokuti iye pamusoro iye anoita maconservation naamai vake handiti naamai vake handiti namama saka iye akabva uku handiti anongonzi uya kuno enda kuchikandini unonobika saa iwobva ndiudza ndadzinamama wautese kubika saa even kana vanhu vepakandini anga wakufonera naye wanga wakutoita sort of like kuti iwe ndakamuti izvo zvishamari is very normal mukadzi wako ataura kuti ndiri pachena ukabvunza mukadzi wako uchiri muda here ukapindura kuti ndomuda iwe murume wako unomuda
Oya Murume Ngandibudire Pachena, iwe unofanira kugumira Pachena sei? Nyanyara ina. Pedza baba nyere. Banja dzekugara kusina mukaka. Kumusha kwako chako ndokuti pamusoro. Saka wauya uri wega zvawataura izvi pakumwe ya munhu. Pana nyaya yakati iwe wakadaro uchiti murume kuda kuita kuti kasi uinda kunzwa kuti Anchana munhu. saka iwe wangokamira pawaruda wauya uchida kuedza kudziva here waona kudziva ira ndiri kukombedza makumbo ese ndiri kwamama akakwada kuita sei ati anokuda unogoda kunyepa sei ane maconditions aaisi kana mama mukateerera akoti ubva kumba kwenyu unoita ndonozabvunza kuti ndikandona ndonoziva akuda kuti muite zvinhu zvenyu mega handizozosama ndo zvaakuda ini handakuona chakaoma kai kana iri condition yaari nyangokwanza kuti second wife yaari noto dana ndaitofilo the same ndienda kurongoza mwini zvatoti ndizomusha wangu handizozvo but izvi mataura ari kuti akaedza zvinhu zvese akurongerwa zvese kumurongera saka ndiri kubvunza manje kuti iwe wati hauchada saka position yakwenge ipi wangoda kumba gupuro ziva mutima mudare here kana kwada kuti imba yakugadziriswa unotisa ndingouye kuchikorambanisaa iwe wauya uchisingadvasi kwati ndidzoreredze kune murume wangu ani mude Pachena hani ndizvozvo but iwe ungoonekandwa wakawanda ndakuda kuti ani achada chakoti iwe ati akuda sati ada kunzvisa kuti tofambisa sei imba yenyu ifambe environment yako iwe yagara yakuita kuti mini kuona manje imi manje ndingati dare every week rinomboramba nanhu 10 ndiri dare yakadaro kana mwedzi pane mari tinopa waito magaiding principles kudai zvazviite dare nei iwe dapo hachidambudzika raona ari zvachidambudzika chinhu chinoda kugadziriswa chiri kuti chichase pandikuona pakaita murume iwe ukafoira because wakarohwa mukadzi wobva wasiya waendesa pfuma newewo futi wabva wanogara futi hazvitwe kana waroora mukadzi unofanira kutakura mukadzi uende naye kumusha kwako vatee zvinozvi mese mamaita vana vekwakaroogumire ndikagara kusaudi but iye chaichaiga aigona kumba kusaudi wouya kumba kwavo oita 6 months 8 months ari kumba kwavo ndichimukontrola kuti iwe urikuenda kumba kunodii handiti nguva yatinogadzirisa zvinhu zvatogadzirisa uyaibhesana kuti ininde prazi saka inini ndikuda kuita zvinhu zvekuchi kuprazi nimunhu but unoziva kuti kana ari munhu hausi ndiwo wakafudza kamunhu kana uchida kunyatsoona kuti munhu uyu zvandiri kumutaura ari kuramba unoenda naye kwawakamutora utaura nyaya yako uri pamusha pawakamutora vabereki vake vachinzwa zvaunoda iwewo nokuti kuroora munhu ka ndinofanirwa kunge ndine zvandinoda zvinoitwa nemunhu iwewo pamusoro pepfuma yandabvisa nokuti kuti munhu anoramba chete achingonzi mangwana kumba kwako kana kuti ane zvaari kuita kumba kwako but zvinofanira kuitwa nemurava but iwewo manje ndikuona kunge wakateerera nyama spirit uyu ukamuregerera achiita zvinhu zvani ari kumba kwako vachimutuma kuti ndobika sadza kwaanobikwa sadza izvo zvakushedzwa nezita jeni zvinova zvakurwadza iwewo zvinova pfuma yako haichashanda andiwa zvona saka tikuti isusu iwewe unenge uri kuteerera nyama pane munhu kana watora munhu bva wasimba pamunhu wawatora nokuti wamutora wamuda kana iwe vachikuda nezvemwana wavo vaida kuti avashandire aiwa kabva majekeserana kugara kumba kwanina kumba kwavo
Amai zvinofanira kuti amai musikana vari vari amai wei kana munin'ina wacho vari kumwe amai wati vauya navo amai niniwa ndovavo chovera kuno murume wei kutoteta kuchovhera kumurume wako murume wako nezvazvitii agara kaona vei ndende mazwa mwana wenyu ati murume haatari kasaisiwo nyaya yekutangira mukwasha kuti simba handina ndingori hoyo zvangu iri padziro nekuti mudzimai wangu ari kushanda nana amai ari kuita zvaanodo ane purazi akusimba nepurazi ini unoti inini handina chaninga kutaura panzira nechikonzero chokuti mukwasha dai anga asina kupiwa mvumo yekuti arime munda nomukadzi wake taiti vanhu vasingawirirani. Mukwasha akapiwa mvumo nemukadzi wake wekuti aite zvaanoda kumunda. Ndofunga mukwasha akarima kusanganisira nepeulo dzangu ini saamai vake dzaakatotorawo kuti asina kumbira akarima. Hatina chatakataura pamukwasha wedu nokuti mukwasha wedu pamusoro pazvo kuti mukwasha iye anotora kuti mbeu idzodzo dzaakohwa oenda nadzo kuti asina kuoneka kana kuti atendewo kuti makaita basa rakashanda kuti ndani bhozi ini kandarona mukadzi wangu ini ndikamuona nemunda wake andii zvazvedu apa mukushandisa kushume kuti chako ndichedu changu ndichangu ndoya mukushandisa tengesa zvese kufana kutomamutakana nemari aipa kukumbirana kana ari pamunda ndaita dara rangu pamunda pemudzimai wangu kana ndakuenza kuGNB ndinotendana mudzimai wangu here muri kana ndira kunzwisisa nokuti inini zviripo kusevha imba ava madzina munorohwa varume mugauta vachipikana vachitatu zvipendi kuti ane rudo naana bati tainiwa kubuyesa andikuavo zvikaona iyo mabvunzo nayo maansa zona nomudokuramba angashaya unogona kuzvibudisa zvavenyama mukwasha wangu akanga ari South Africa ndokwaairaramira ari mukwasha achiraramira ari South Africa pakatanga COVID-19 ndokudzoka kwakaita mukadzi waigara vese South Africa. Mukadzi ndobva atanga kudzoka achidzoka mukadzi achisvika COVID-19 inga yakatanga yatanga COVID-19 ndobva wabva angagara nepurazi rake angagara nepurazi rake saka mukadzi saka COVID-19 payakatanga uyu anga atouya kudzima vamwe kuZimbabwe ndobva avhariwa ari uyu ndokusadzokera makaenda kuSouth Africa arega kudzokera ari kuno ndokubva tatsvaga mbeu dzedu inini amai wemwana nemusikana ndokuchirima iye mwana musikana ndokurima kwatakaita tarima zvatakaita mbeu dzimwe dzakabiwa dzakasairima zvacho zvisina murume mukadzi zvazvisina murume mukadzi asakarorwa akarorwa nekuti murume wacho akanga ari kuSouth Africa kasakurima arikurima zvinhu zvacho zvisina murume mukadzi asakarorwa ndizvozvo temo mayabato chakaita kuti nditi akarima ega kuuya kwakaita munhu uyu aifanira akauya wega here achida kuona vamwe achibva kunani kubva kumurume wake saka angamurwisa kuti ave kumba ndiyani murume wake saka auya ari kuno ndokubva ndamuti iwe zvawauya kuno zvawavharirwa rega tichitengesa rega ndikupeka mari kokuti titengese tirime ndokumupa kamari ndokutengesa kwatakaita ndokutibatanidza ndokutenga mbeu dzedu tiri vaviri ndokurima kwatakaita ndomarimiro atakaita ipapo. Nai mama ndambobvunza wepamubvunzo kana ini ndine mudzimai wangu ndamutenda yamamwana endai kumusha zvaachanobata kumusha inini handipo zvaachanoita akaine mabhazi
ari kuSouth Africa uyo ane mabhazi ari 7 ndani iyo ndipindure iwewo wasara kuno uyo bva ane mabhazi 7 ananyora kuti baya paduku anonyora kuti hai mazina ako all things normal andozvina all things normal chinduudza anonyorwa Bridget Thomas Asis andizvo alright uyo anotodza kana panga ari kuSouth Africa akatadza nenyaya yecondition covid andizvo avhare kuvarima iwe andizvo ndikutenderera kuti pane pamwe usavhiringike iwe warima henyamba amai vasports all things normal ndimataura nyaya yakamuzviwirirani obva wabata mari yako ndiyai uya kuSouth Africa pane condition iripo covid yakarova hapana munhu asingazivi covid yakarova ikaseparata mburi ani baba naamai vana nevazukuru zvangu saiza ndiani hauti reo ndikani ndaita mari ndakazondikavharwa ndaita mari nyange amai vakusponza mari mapamwe chete tikutienda kunyaya imba yako zvese zviri kuzvipinza nekuzvikutaurira aina ndiwaisa pakati wakataura ivi wakatiza here kubva kuSouth Africa uchiya wakauya muchiwirirana muchiwirirana kusaka iwewe pazonyangara zvinhamba paudaredza kuterekita nokuti kana ndikakuti mudzimai enda kumusha chiwirirana ukasvika ukabata zvinoita kuti musha wedu upfuurire mberi ine ndiri kuSouth Africa ndiva ndazouya onditi inini handimo mukati mezvinhu izvo mazuva ndakauya taiwirirana ndakauya kunamai zvamakamboshanda zvacho muchiri kuwirirana tomboda kutaura nezvamakashanda muchiri kuwirirana pakukabva kuSouth Africa wanzi nababa enda kumusha haamo here panga pasitorina zvatakatoshanda zvaka pamusoro imamo totaura mambo kuruzokabana mambo vari kutaurira kuti muri vaviri mumba menyu maakushanda muri pamwe chete imimi zvinhu zvamuchaburitsa kuti mamuri pamwe chete mamusina kurambana kusara kuSouth Africa nokuuya kuZimbabwe iwe ndozvashanda kuri uyu ndobva ashanda saka zvinhu zvatine ndezvani ndozvitaura mambo 1 2 ndakatira chikumbiro kuna mukuru yangu pakauya mwana kuSouth Africa kusvika kwamuri imimi ingadai makona kuti munhu yane covid uyu mukadzi wemunhu vaimisa kusha murume wako magona zingaiti maimisa kuvi kumusha murume wako ava vane mweya wokuti ndinimubereki ndakabereka saka ini ndopawo chinhu chinde changu ichi pamusoro wedaro nyaya iyi ingatendererwa dani mukuwasha wedu kutora kaakaita mukadzi wake hongu kutizisana pachivanhu chedu tinoti kuroorana ndo zvandingaidze kukubatsira yazvo kutizisana pachivanhu chedu toti kudii kuroorana ndofunga vana vakagarisana kugara kwoupenyu hwavo hwese kuvayamura sevana vaigara pamba pangu saamai vake mwana vachitizisana vachichengetana vari pamba pangu ndokuita mwana wavo wekutanga waita mwana wavo wekutanga nokuchironga rwendo rwavo rwopinda South Africa kwakusiya mwana kundisira maoko angu saamai vemwana musikana ndokuenda makaita kunogara kupi kuSouth Africa ndokuchigara vese kusvika pazuva ranhasi ratakuchitaurira kuti mudzimai akazodzoka kupi kuZimbabwe mukadzi adzoka kuZimbabwe sekutsanangura kwandaitako kuti ndakamupa mari yekuti ngatiite bhizinesi tiwane kurima tigoni kusumuka ndokurima kwatakaita mbeu dzedu zhinji dzakabiwa dzabiwa ndokuchisara nemasaga matatu aya ndiye akasara ndisingazivo mukwasha wangu kuti akazotorawo masaga mangani aakarima asina kutaurawo kuti akaikumbira ndofunga zvatoda kuona mazvona saka nyaya yekuti ndingaendese mwana kumusha kwemurume handikwanise kumuendesa kumusha kwemurume nekuti iye murume paakasvika
akatora mukadzi wake angadai akaendesa kumusha kwake mukadzi asi akandisira maoko mangu kuratidza kuti kwashanga akakokuenda mukadzi ndochokwadi Amen. What is Agarure? Amai, nukutendere. Imi mwana wenyu munai nokuti mukwashana kuro. Zvese zvamutaura zvese madhagesa. Tikutenderera. Muri munhu mukuru kai. Makazvitwa mungadi. Hamufari ndozvamamuita mwana mumwe. Iyo unozoti ndaficha chero unorikawa kuti pone ndariitira utsinye. But usuzoti kutoita mvura inonaka zvisingaiti. Kutoita igupuro ibva amai yenyu nyika yamai. Miraisa amai. Ani muri munhu ari wewe. Ariko iri sei? Koyevana wenyu. Ako zvimwe zvoda kutaura koyevana wenyu. Ndokuti muvhare wenyu. Mirai yenyimba yakaita seama koyevana venyu varai negadare racho ainomira zvakanaka saka muda kuti vana venyu varambane mira iwewe muda kuti varambane aiwa amai ndafamba nenu kona kwatora ukaona munhu uchitaura nharondo mukwasha kubvira kusokisi kusvika kubhutsu wapedza naye uchisumuka henyu ndafara machipa iwe isikana tiva bhupuro rangu vanopisa mukanganwa zvinai kusamusana mbe gopuro muna marambo nemuromo andasvitsa kuna vabereki vake owe naniyo vabereki vako vari gwe nyaguwe apa Dite dare rimwe kusochiri sase mari gupuro nayo idhora naro andiwaizikanwa kunzwe vana vairi nemunhu unozikanwa kuti kwavo tira kuramba zvipamutemo kuti kusunungura munouya muswa 7 tokurambanisa zvipamutemo uri kuya kuzoramba saka uya nevabereki vako uvopuwa wonopo baba wako kana hama yako inenge yatumirwa uchimirirei asi pane zvinhu ukavabata nechikomba unoona chokudai achimukadzi wako usizozikanwa kwatobata unoya chotomurikisa zvakakwana murume wayo achimhanya nechiketora nomuro mavabata aiwa imimi miraidza kurimura kuita sei ati ngaauye navabereki vake kweimimi mukuita sei tinokuona zvatikuona iwewe uyu ngave navabereki vake iwe chabatira kusunungura una navabereki vako apa panobuda ndo pachabuda chokwana kuti angarisaji karisajichika amene zvamoda watero saka mwana wada kusunungura uri pane both sides of the story nyaya imwe chete neruvara ruviri waingisa chamani saka kana usingakwanisi kuenda kutoda zoti fanira igupuru kana andizozoma muri bloke neboyfriend vanobva kupindira kuti pfuma hapana mwana vanhu vanotamiswa musamuna vasasevenzisa ndo panozobuda chokwadi pamwe tichiendedzerai nepfumo stei patinimi pane chimwe chisina kuitwa nemurumo hana wawasvitsa kuti muchivanza mukadzi wake asi mukadzi wake chete saka teichitoona kuti zvosada kuti nambonyana tibudisa gupurani patazichinja toda kuti kusungira ungaenda une mhosva usina mhosva vaine munhu kuona baba wako na amai vanouya kunoma ndavamwekuru baba wako kana uri mbavha utakubata dambudziko rakatanga mukuchengetwa kwandaitwa inini especially namai guru
mukadzi wababa ari zvesisi vamai vangu. Ndichichengetwa ndakakurira kwana mbuya. Ndakurira ndichigara kwana mbuya kwana mai vangu inini. Then kwakuzouya kumba kwababa vangu when I was 13 mai vangu vashaika. Then kubva ipapo ndopa ndakasvika vachibvisa vasikana vese vainge varipo vebasa kwakutanga kuti inini ndinde ndava musevenzi. Ndakuita mabasa ese. Handibvumirwi kutengerwa kana hembe kana kuita chinyi. Ndinoenda kuday school vamwe vachienda kuboarding school. Ndava ndiri musikana webasa. Mai vaisvika pakuti handisiri ini ndakauraya mai vako kana wafunga kunogarika unonovakirwa 2 boys parinda ramai vako. Zvinova zvaiti ndaiti nyangwe ndichirwara ndinenge ndichiita basa. Zvinozo 15 years vakazondiramba vakanditiza vakandidzinga pamba. Vandidzinga pamba ndakazokurira from one house to another. Kwana tete, kwana baba munini, kwana sisi. Nenhau yekuti ivo venge vasingandide ipapo. Tikamboenda kurural camp kumapurisa medu mamutare imomo. Tichifungidzira kuti dambudziko richapera. Vemutemo vanoti mwana achiri mudiki hazvigoni kuti anganzi ibva pamba. Ndopa tinodzokera zvekare paya. Ndadzokera paya chikonzero chawaindidzingira pamba ndechekuti ndakanga ndava kuona zviri kuitika. Ndo pano hanzvadzi dzaiuya ndina hanzvadzi 4 nguva yacho pempachine hanzvadzi 2 nana sisi 2 kuita 4 vakanga vakashaika. Saka vaiuya vachindibatsira basa. Vanhu vekuti vaiuya vachimuka basa rese raitwa nechikafu chatosetwa patebho. Pakazomboya vamwe mbuya vakauya veku 30 miles vachida kubatsira. Mbuya vavo vanosvika vachiti musanetseke. Vana venyu vari kuya vachibatsira munin'ina wavo basa nekuti vari kuti mwana wababa wedu ari kutambudzika. Ndine imwe sister yakazonge yaguma kushaya nguva yacho iyoyocho. Yaitambudzika kwazvo yaitwa ikati idyei nyangwe nana sisi vachifara isonzi tiri kufara hedu asikana asi mwana wababa wedu ari kutambudzika. Saka ndivo vanova vakainitiata vamwe kuti hande tinobatsira mwana wababa wedu kuita basa. Saka mukubatsirwa kuita basa nekuita sei pfungwa yamaiguru yakati regai ndimudzinge nekuti munhu akuona zvinhu zvedu zviri kuitika panapa. Then baba wabata baba kuti wazive kuti vari kudanana nechikomba chinonzi musabaika. Musikana webasa akaita overhead mainini tambudzai vachitaura pafoni neboyfriend kuti ngatisangane mutauni. Then musikana webasa anofona kuna baba akati muri kubasa here zvikanzi hongu zvikanzi ibvai kubasa endai pakati munonoona mama ndo pawari wengu wachitaura pafoni nemumwe murume wengu wachitaura naye. Baba vanoenda ipapo vanosvika vachiona mainini tambudzai vari kuvatwa kusiti rekumashure nechikomba chainzi musabaika. Baba ndo pavanodzoka vachida kuzviuraya vanotora pfuti vanoda kuzvibaya vanotora tambo kuzvisuda kuzvisunga. Mukomana akavanunudza ndiye mukomana wawakazouraya anonzi Togara sei akati baba hamugoni kuti muzviuraye over that. Ndo panozoenda iye Denver na Ellen, the late Ellen wakaenda wese kumba kwatete chitakatiri vachida kuenda kunorepresenta nyaya yavo kuti aiwa isusu mai vedu vabatwa nechikomba. Kubva ipapo chengori from one chikomba to another. But nenhau yekuti munhu aiziva mushonga nekuti paakapinda mumusho kwamusiyarira akauya nemonaki yakapupurwa nana tete kuti monaki yauya nemukadzi uyu auya nemakona asingaiti. Zvoreva kuti iye ane makona ake nekuti baba wakatozvipupura kuti pakashaika tezvara takapiwa zvidhoma takapiwa mamonaki takapiwa zvinhu takanzi torai zvese nezvinonetsa. Saka zvoreva kuti mukadzi uyu une zvizhinji zvake zvinonetsa. Then baba wedu wane zvawowo zvawakasirwa nababa wavo zvinonetsa. Saka ndofunga muko uripo ndewekuti wakasiza vanofa. That's why mukadzi ari kuramba. Sekuru wangu wakati zvoni ndazvizwa wakaenda kobudisa kamuti katema kwakabudisa wakati kamuti kandinako so ndeka 1956 ndikati inini handisingauteerera nyaya dza1956 ndiri kutaura nyaya dzandirusangana nadzo. Inini ndakudawo kuenda kumusha kwangu wakanditi zvoni kumusha kwako tinokuperekedza uri clean usisina chauinacho. Wakati tichafamba in 3 days. Pa 3 days pakaita wiki ndikafona sekuru avo wakatanga kupopota chitoenda wotora hama dzako handichina chendichatombotyaba wakapopota pafoni. Ndikati zvakanaka sekuru semunhu une dambudziko handina kugunira ipapo ndiri kutsvaga rubatsiro.
ndopandakaendesa nyaya kuredziyo tiri kwavatete Tilda sekuti tiri kutsvaga rubetsero. Taenda kwatete Tilda takapuhwa vanotibatsira. Oshuwa tapuhwa vanotibetsera takauya navo pasekuru. Mushure mekunga ivo sekuru vacho vatozvibvuma kuti tsvagai vanobatsira. Saka takauya navo pasekuru. Sekuru ndoko wakatanga kuramba kuti handidi vanhu vanouya pano. Asi sekuru vanotibatsira wakakwanisa kuchanza petakanga tiri kuita zhowezho. Wakapinda mumba vakataurirana nasekuru wangu ati then takuda taapamutare sekuru waitibatsira iwe takapuhwa neredhiyo kuti watibatsire. Vakati izvoni baba venyu vabvuma zvinhu zvavainazvo. Vataura kuti ndine hari yangu yakasungwa nejira dzvuku neimwe iri mukati nepakatwa nezvimwe zvakachengetedza musha wangu uno. Asi maurire amaita mangoita zvekundifuta uye handidi kuti vana vangu vazive kuti ndo zvandiri. Tiri ipapo sekuru wangu panyaya yehurombwa tine maevidence andinawo mamweni andinawo. Kana ndichinge ndapuhwa mukana wekuti ndimawerenge ndinokwanisa kumawerenga. Mamwe ari mufoni,